gore rinozobuda zvese umbavha unobuda ngatinzwe yapo. Chemberezano munangagwa, chemberezano munangagwa, chembereza. Tadzoka zvakare pane ino channel yatinokutambira nemufaro. Tokutenda nekudzoka kwamaita, tinokombera kana musati mambosiyiwa nepanapa mobaya button subscribe. Tinokutenda ishe neutsigirwa mukupa, tokutenda asi kugara nyaya iri panapa ino mbavha inozviti munangagwa. Okay, ngatinzwe zvizere. Nyika yapedza nokubirwa mari nemurume uto. Izvo zvakugadza vana vake vese zvigaro. Ona nyaya iri panapa Zimbabwe. Ngatipepuke takujerwa munda sitakarima nyama. Takujerwa munda nembo sitakarima nyama. Okay, ndakuigira video iri panapa vana veZimbabwe zvionerei. Asi zvinei Mwari variko apana kwazvinoenda. Zvinoparara chete. Vanopiwa nani? Vanopiwa kuReserve Bank. KuReserve Bank kune kambani yomwana wavaMnangagwa inonzi Spartan Investment. Chinhu chakaipa kutitisa vanga vabvunza zvavo vamuchangwa kuti ko iyo mari inombowanikwa mumastriti vanayo imomo vanoiwana kupi, ndivanani, vaitiza. Asi ndichaansa nepandinogona. Nyaya yekuti hakuna mari kumabhanga yakaunzwa nembavha mbiri, Chinamasa namangudya, ndo vakandopwanya mabhengi. Kumabhengi kune inonzi manostro accounts emabhengi, ndo vakandopwanya iwayo. Vapwanya mabhengi roba chayo, vapwanya ndokubva vaenda nayo yose, ndokusiya mabhengi edu asingachashandi. Mukaenda kuna 40th Street uko une $, unondowana mabond kana kupiwa yavanoti transfer. Matransfer yacho mukanyanyo kubvunza, munotowana pane vamwe vanokudza kuti hatisati tapiwa nhasi makuseni. Vanopiwa nani? Vanopiwa kuReserve Bank. KuReserve Bank kune kambani yomwana wavaMnangagwa inonzi Spartan Investment. Ndiyo inomhanyisa mabhanga, ndiyo inomhanyisa mabhegi. Inopiwa mabalance ayaya RTGS. Okay. Kana vachida ndo answer mai. Let him finish. Let him. Vanoshanda kuReserve Bank vanoiziva kambani iyoyo kuti inonzi Spartan Investment. Haibatwi, inofamba. Order, please, order. You said you wanted to get him to finish, so let him finish. Inosevenza neimwe kambani inonzi Makanaka Investments yavapote vari kuzvishavani. Information iyi hatiiwani kumwe, ine docket riri kuAnti-Corruption Commission nekumapurisa. Mwana wakabatwa navaMnangagwa votiza vachienda waiva mwana wavo anonzi Tarirai David Mnangagwa, ndiye Chief Secretary weSpartan Investment.